people. Hey. Did you say, just do it? Guys. Hi, how are you? Happy Sunday. Hey. Hey. What you boy, guys? Okay, let's see. YouTube. What you want to tell she got the so legend. Hey. So we'll do Machimarians. Good boy. Good boy, guys. Good boy, guys. Amana. Nasi kwenye kujikiwa guys. Muri kutinzwe, tuze muri kutinzwe. Tuze kuti muri kutinzwa here kana musi kutinzwa. Can you hear us? Taura dai. Kokuri say. Makati ko Machimarians kuri pela dio. Ari Facebook naru YouTube. YouTube. My YouTube. Where is YouTube? Kuri say. Loud and clear. As loud and clear. Asaka bo. Bile muone wali kujikiwa kuchaitwa vanhu pano. Pano. No shuri. Kuyiwa. When you Oh, kujiwa. Asmo. Aripo alikuyeresha mapepa. Washington listen. Hello. Yes, say. Anakoza kwa area uveka. Watu kunzikwa loud and clear. Muko pesa. Alright, okay guys, I need to say to know. Nas, I'm your presenter and a competitor. Ndruko berayesa. Saka isusu pale munhu akaita sei aka-pledge akati no itasoma games saka chimboitai magames again nhasi but achoose kuti student rechi rekuimba sezvo tichazoziva kuti pamatalenda ekuimba handisi kuti muchaita number 1 kuluza ndiani saka ndiyo yatiri kuita. So the first segment tandati zvoni munhu anochuza song yake yaanogona. Second round tinopika kudai so tichanyora manemes emaartist then todi topika kuti wapika iyoyo ndio anoimba but maybe unopika ka2 saka 2 times saka maybe inogona iri shona inogona iri English inogona iri Ndebele ndio yaunobva waimba. Final round manje yekuzopika ndiyaita number 1. Imimi comment section ndimunofanira kupika kuti iwe imba yakati iwe imba yakati. So ndo game rendura tiri kuita. So like I said before, kune munhu akati you know what, we miss my games, chimboita game again. Tichese ndobva apledger zvake. So as usual tinobva taita come up nema games akasiyana siyana. So now ndakumirira Noshi and Washington ngirikiri Diamond. Guys, no pesa mazita kuba kwedu kunoku. But then kune vasingazive Washi uyu ndi Washington, the medical student at University of Zimbabwe. Medical student, doc. Not in real life. Not in real life, in drama, Gio, doctor, doc. And we do one day my designing say one dog and guys, if you want us to help you or just get in contact. Nani? Now Washington, Dave Vabu 6 pack you're washing. I already had that. If you don't say to Chan. This was it one. Even so more. You nice again, I not pick a money, but no tender. Anyway, this is Notion Morisavan. Magadishin. Kuchingamiza muchirongwa noda kungotendawo vadiwa vatariri vadai kuuya muchirongwa atenda hangu. Saka mungataurira kuti munoita nezvei? Ini ndiri muimbi anoimba pasi rese vanondiziva nenyaya dzekuimba. Ino nhasi ndauyawo muchirongwa ndoda kungokutendaiwo neshema nekuunza muchirongwa. Diamond uya utauri. Right. Saka Diamond chimbotiudzawo iwe unoita nezvei? Ina wabaya ndotomboita nezvei. Ndakugara pamba.
ndozvega pane zvinoita zvakawanda. Chinje uko. Right. Budi linjani. Chimbotiudze unoita nezvei Budi. Saka zvenyu ichi. Zhenyu yangu zveshe yakarohwa sanda zvaro. Nana Oliver Mtukudzi. Macheso, anything from Macheso. If you pick anything from Macheso, then mamwe show now. Alright, takamirira Mukudzi kuti auye muku. Iwe kungoramba ndi kupedzisire zvauri kuita. Ndoita ini. Saka guys tangomirira Mukudzi. Oh my god, 200 guys. Tasvika 200. Ndandotora speaker. Chimota tichekera. Ini amuna kundobvunza speaker. Taura zvene ndikuita kutora speaker. Anzi ure zvino ridiwe. Kana muchiti zhenera munorevei? Zhenera munoreva here zhira kana zhenera? Zhenera indoreva zhenera musambo wamunofarira kudi kuimba. Kuimba ini kuimba zvangu ndinoimba dzese zvadzo dzepasi rino dzichitendero kunyanya dzekuchitendero. Kana idzo dzezimudhanzo dzichangobuda idzi vakomana vese ndozigona kunyanya dzemukomana muchakabvu ndozigona zvakare. Ndakasirwa chipo. Alright. Saka papa takamirira Mukudzi kuti apedze. Mukudzi ichita upedze. Dambofarira tichiri kuenda kuma 200. Chidambofarira kuma 200 kwatasvika. Saka Budi nozhi nhasi muchange muchititseturira tazvinzwa kuti muchatitseturira. Asi ndiani wamunofungwa kuti achaita number 1 nhasi? Uye kuwina kwete kudofora. Pari panyaya dzenumber 1 handifungi kuti zvinovhunzwa, asi mungatondobvunza kuti angari number 2 ndiani. Number 1 yakatorwa kare, number 1 yakatorwa kare. Imi sezvamunogara muchiziva kuti number 1 inongoripo. Number 1 ndinina. Imi vamutaurika kana muchiitwa interview hamufaniri kudhonza chiaipo chinovhunika mazvinzoka. Saka ini ndira kuti ini kana zvisavhunika ndobata nemaoko manje. Asi ini muchiri ipapo number 1 hazvibvunzwi kuti number 1 ndiani. Mukuona kwangu ndakazvitarisa zvakaitika kwendo kwapfuura history inogona kuzviripita. Kwendo kwapfuura ndiani akaita number 1? Number 1 mungatobvunza kuti ndiani akaita number 2 nekuti number 1 izvozvo hazvibvunzwi nekuti nauye number 1 kai mungada kuicherechedza nauye number 1 ndini. Right, saka ito chakutanga game yedu guys. Takamirira kauyu kuti ticharge as well. Alright, right. Mukudzi, this is Mukudzi Manzveras. Timbotiudza unenge sita nezvei iwewe? Ini zvangu producer pamwe chete ndiri manager. Saka zvatichange tichita panapa ndichange tichichukucha zvimapepa zvezvo vakomana chinonga ndichatonongawo futi. Tinoimba zvakare, tinoimba. Moimba musambo wakaita sei? Any song from Shona. Yeah, from Shona. I mean, I think there's a person anonzi Shona saka tinozvitenda izvozvo. Saka munofunga ndani achawina nhasi? Achawina ndini zvangu. Aya asi mazai ekurya. Apa takutora voice box kuti ndo rinenge richiimba saka zvasiyana. Saka alright. Mukawina imimi nhasi muzora nhasi kamari kenyu kamuchabata muda kuzita sei nako? Izvizvi mari dzatichawinaka tichaona zvokushandisa. Alright. Pari panyaya yekuwina
nauye kuwina mari. Ini ndikawina mari. Uye inonzi chi? Sezvo ndagara ndiri kuwina mari. Number one iyoyo number one yandichawana. Ndichange ndichivatambisa vakomana ava. Ndichivatambisa. Kana kuti number one yandichawina. Kune maprojects achaitira nyika. Ndechi kuburikidza. Zakwana, I think ndofunga matone. $50 yatutane zvayo. Saka azoti ma project mangani amuchange muchibudisa but anyway, chichukuchai. Aiwa, Tukutanga nekuchukucha kuti ndina kutanga kuimba. Saka guys, I hope handisindi kutanga kuimba. So mune manems emunhu wacho. Yes. Pane artists achazoimba. Achazoita maartist acho. Artist yakaona mukuyeso by one day. Guys, unachisa maartist ndiani? Jimuku. Tena kutanga upika. Ndetione makomenti chimbobata microphone ko. Tione kutanga upika ndienda ngoona. Sisike 200 and kumbi uyo uti kuze shamwari. Alize kumbi ukwaze upinda uti kuze bana ibikoke. Sataiza inini nawasha sateta ma punishment yedu chamaiti. Alright. Apa pamune muchichukucha kapane pamboda chi ka radio maona manje. But anyway, chukuchai takuna mudoti anatange kunonga guys. Taure kuti ndiani anotaka kunonga. Kumbe aripiko kumbi pina box uye weke. Hanzi divesta nauzona. Meti say kumbi tiona kuti kumbi alokwasaenda pa side pedu ere kana aripo. I hope are available. Tajuma guys this game saka tasina mboya so plana na kumbi zvedu. You married. Ikira vanhu rukumase. Shema dai saka dai tanga unonga. Mwati washi. Yeah, first 5 on the show. First 5 at dai. Dai. Nangango nongo. Asazobidi wapi dai. Naiba. Dai ya utoro yazobidi da Uchiya ndistara gadmezo. Mililo azo. Dai. Alright, in 2 minutes. Yeah, kumbari kuya. Jua kuwa nonga. Alright, mechiona kuti kasonga ngamba kuti. Ai, pana wane uko. Hapana sasa, hapana zidana. Pani wastani. Kusunonga sei. Wangu. No guys, dosira fix tangi. No guys. Why? Ayo ngati miri kumbisa kakumba auya ati chamwari. Ndogotanga sei. Kumba ndazvokusapota. Kumbe anongozvoda ndongotanga unongore. Kumbe waraona zvaranga unongwa. So ndotanga already cheke kuimba ini. So direct mashiri nditangi guys. No, udwe song yekuimba. Nani? Anonga futhi. Wepiri kunonga song yacho. Anonga song yacho. Ngo ati muimbi wacho. Asi chazvakanakira ndiri kuti kutanga kunongwa zviro zvinoita number one. Mwana ndakuzitanga kunongwa sei. Why? Ndatanga kunongwa wode wazokunongirei. Ndanga ndinonga. Iwo kufana kupezira. Love with what wasn't very wise. When in love. Guys, Ndio nongerwa guys. Iyo, this one ja praiser. Sudiruke guys. Sudiruke zvauya. Excuse me. Unaenda kumashule kumuchindibheka. Ndio munondi kumashule muchindibheka guys. Bake me. Ai kwa mnofuna kuona ma reaction. Guys. Ja praiser. This is my mom's favorite song. So yeah, makamira ipo pandishimba. Mema kwano fara song kuti mwanangu chiramwiwa. Saka yes. 1 2 3 go. Mwanangu chiramwiwa enda tenda sipocha wapiwa. Asi ukanangana nemvura ukaenda nemvura ikakumba
Dzoka kumba, uya undilaire. Dzoka kumba, ndakasara ndikarera ndega. Ndakabara ndikarera. Ndakabara ndikarera ndega. Ndikati my Sarai, my Sara. Ndabare ndatetereka. Nedzimwe nyika ndikati my Sarai, ndikati my Sarai. Yes, tinotenda nedetembo neremix yatadai kupiwa remix vajapraiza kana muri koko tokumbira mutiregerere nezvaitwa somwenyu vajapraiza tinangokuda regerero koma JP tokumbira muregerero nezvaitwa somwenyu yaurawa totenda edu totenda nedetembo Next song. Ndinda kunonga because ndabva kuimba 20 mashiri. Auskubula. Right. Guys, nakunonga ukwaikusana kuridzoka neJudy chinhongo guys. Kanipoka. Uyo speaker nobaka. Ndakunonga guys, iwe. I hope ndemumwe munhu so. Let's see. Mukudzaidiwa nongwa chimwe chacho ndikudzikudzai. Bluetooth pairing successfully. Mudzandikuredza masongo zvacho atiridze vanhu. Right. Takamirira mupu. Ndini. Takamirira song guys. Iwe. Iyo guys. Right. Right. Ndakuona song. Nox good. Right. Pause. I go look at Pause. Yes. Hey. Nox Goody. Melody. You're my melody. There was a time in there. There was a melody. You're my melody. Mashoko makokoto mukoma Nox ndinoziva kuti muri kuonawo live uye ndaiona tokumbirawo regerero nesongo yenyu yapondwa atenda hedu tienda mberi nechirongwa Ngoro wako sawa. Hapa tagona. Ndisekuru wangu. Agona yeye. Agonesi. Yeye kuti songo Nox ndiye asinonyatso nyora zvakanaka sana. Dai asdai Nox ari umnyora akaita dai. Nox ana umnyora chidero. Right. My God. Yo madudum. Takumaona madudum. Apa saka munga mchimixe. Amunonga ndekuitai ndiwaje. Viewers all over the world gathered here to witness
Right. Manonga. Sanonga. Diamond. I'm not gonna. I think I want get. Wait, the guy was a man. I was not you easy. You better go there. Yeah. Yes, no, guy. I will not do that. Asikumbi auya. Kumbi auya. This is when you notice a bit of it. Ashazonyanisa. Toboza imene chitamke. Chakamira song inotera. Baya papa. Chakanaka. Sokera kuti. Chakanaka. Right, Mkuma Diamond, akuzotirizirawo Soldier Love. Gira poze negunda kuda takangomira pamamonya ipapo boss takangomira pamamonya ipapo Tangiza wagonesa kuti uchidedzera dedzera wagonesa. Yes. Itatangiza kuti uchidedzera. Gira poze negunda kuda takangomira pamamonya ipapo boss takangomira pamamonya ipapo takangomira pamamonya ipapo. Tatenda edu tatenda. Asi bonzo amuzoriti tiripo. Bonzo achibvumirwa kuti muritye. Atoko avadyi bonzo. Akuru aripo. Imunongodya siteko donti. Yes. Chasvika tombotambira 300 vanhu vavuye 300. Nechigori 300. Uko ngwati nogara washandira. Volume. I mira tanga ayo wasada wale pesa tanga mungo. Sana nogara washi. Wakapeka kono. Ya ngwati nongwe. Samuchita sesonga zvimboridza zvedu. Kumbe hakwere kumbe adona. Kumbisa laudzino atizomunzwi manje isusu. Kuzikisa maiki saka ndifuti Wale kumbi miraka chitokuti ndokudzosera futi very soon. Right. Ehe. Wanongewa? Kilati. Zaita. Legendary music. JMP. Unaitendere mboko inatokuma amangoma ndiye chomba inodoruma ndoti ndasema tenga vakandituma kuzobatisa mangeze kuroma go tiri kumanya samapenzi vanhu vari kutera samatractor akapata tiri kumanya tiri kumanya samapenzi vanhu vari kutera samatractor vakatibata unaitendere mboko inotokuma
Ravovesa. Obviously, Ai, last person, is Motion Now Manzveras. in the studio. Ndine song yaNotion panapa. Mhm. I'm going to open. Yo. Notion arikutoenderawo mutukudzi. Oh. Hadesuri. Ndemberi. Kabit. Oh. Yes, washafamba. Yo. Tuko in the studio. Yes. Ndiwe mbavu yangu ndiwe. Ndiwe mbavu yangu ndiwe. Ndiwe zori yangu ndiwe. Ndiwe wega uripo. Ndiwe mbavu yangu ndiwe. Ndiwe mbavu yangu ndiwe. Ndiwe zori yangu ndiwe. Ndiwe wega uripo. Ezi wazote zangazwa. Ndiwe mbavu yangu ndiwe. Ndiwe mbavu yangu ndiwe. Ndiwe yangu ndiwe. Ndiwe wega uripo. Later. No famba. Yo. Vanoro adendera. Yeah. Kuzotiro. Ese pandino imba. Vanoro adendera. Saka first round, guys. First round, winner. First round. So, and if you win, Number 1, number 1, 2, 3, 4, 5. Let's take minutes, Mangana. Let's say time. You, I think I win within 2 minutes. And I think I need more votes within the next 2 minutes. Yeah, I think I win. So this is 7:05. Let's go. So that's number 1. Number 1 in killer 2. Mhm. Winner 1. Wash 1. And the wash. Jai. Let's go, nigga. In the other series of photo. I'm going to go. Jai. 2, 3, 4, 5. Nox. Tuko And I didn't that's do it. 7, 8. Jai. Yeah. Washi. Well, that's the one number 2. Jai. Yes. I shall go now. So, Washia is number 2. Washaripoa. Washagana. I was just going to say university. Whoa. Washi food. Number 1 first round, Jai. Number 2 was number 3. Kumbari baba. Also, metimobvisa uyu 1 second tozodzosera. Hello. Kumbiwo. It is like
sei tisingachanzwi manje. Okay. Ndeipi? Hapana pakurise. Kumbi wa freezer. Answer number 9. Guys, nigga number 9 nini ndipano on 5 pano. Number 1 number 1 2 3 4 now. Right. Wait there also. Mina ndide tinofana kudai also ndokuti tidzoke timu. Kona chaenda kwe. Zvirise. Handisiri ndega ndasara here kana? Kungouya nekuendesa. Right, kumbazo. Kumbinda wakuzwika. Zvirise. Tiri bored, sei. Arise mix. Ari bo. Ndachingona pakanzi dai ndajoinira pakati but anenge ari kuwina anonzi dai. Number 2. Number 2 panga pachinzi hanzi uyu anga chiimba JP angambomira ndiwe kupedza. Why are you doing this to me? Ndaimba one. And then pana wanga wachiti aimba tukagona kungochete ndakuwera pa. Aiwa. Basi ndiaimba JP. Ndiaimba Hands number 2 aimba tuku. Kumbindo zvataura wani. Kumbi chita judge ndiani wari kufungwa kuti aenda pa number 2. Number 2 tuku. Washaimba yekuti chizviya. Vamwe vari kuti tuku kwete washagona aimba tuku. Tuku number 2. Aiwa, ini zvaviri kwagalisana iko zvinezvi. Kumbotaura here. Alright. It's okay, kumbi it's okay. It's okay. Let's take a minute. Hatichadi kuramba tichibota. Police station number. Police station number on a safety. Wadzingwa pa number 2 pakosha. Washi. Hanza imatuku akatedzana na Shema. Wanataurwa nakati number 2. Kumbiselani. Aiwa, mozoti muri vaviri munogona kuimba musomusomu. Wait. Kumbi todi. Washi ndiye number 2. Number 2 tatani. Washi. Hanzi namunyaradzi tuku sit down. It's okay. Right, takwenda mu second round. Second round ndakati chizhiya. Second round tukuita sei? Second round manje. Ngati mafanzi anosa masong. Second round. Ivi michimbonyora masongs tozoenda mu third round. Kana tutanga nedu second round yekuti unoimba song yaunoda. But you could pick and freestyle. So same as guys. So is my stage. You could pick up. Win ndo ndokutangana wakawina. Vapedzisira vanongodi. Kumbi. Uri breaka wati? Wonda nchiti kuti munyasooneka kadofana uita ndichimbobuda inini. Munyaso
All right, but Right, utitarisire mavhotsi ikokoko. all right. Asi kuzvinoona kuti recount uye kuzoti inonzi kana ivhara na 7 ngaivhara na 7. As police station na yona 7. Saka right. Tadi kupika freestyle yacho. Freestyle. Ise mazita. But yekupikwa zita ka yenge ifana kunonga futhi second round. Second round ifana kupikwa. But ifana ta 2. That been the second round. But it's different names. Chozo kuna hizo. My name's what? No, not my songs. I'm going to be the freestyle. Freestyle, right? Third one. Freestyle. Aye, freestyle no imba uso ya huko. Ya unoda iwewe. Ya uno. Ya unoda nyokwemba ichitende. Andi kurimba so freestyle. Right. Uimbe kuti ndambutanga ndini ndina kutanga. Asata tombopika. Saka izvi zvitambira kuti tipike tipinda mu second round guys. Chikuchai konka song kedu kaenda kupiwa shi. Right. Tambopinda mu second round. Second Dioni. I know. Ndikuziye ndoda kuimba ino. Ndikufuna kuimba dzemuZimbabwe wamana. Aiwa, atimbe dzemuZimbabwe nyambo yaso. Ndinomuziya uyo. Ndimba artist emuZimbabwe. Oh, bye. Hey. You play your voice first. Right, Chukuchai. Right. This time no winner. Aba unotokupika nditi takupika wakabalairwa ubodi ubwa ndoge wako imba song yauri kuda no yauno wakuda iri pakati pemoyo ndo song yauno wapika anditi so one day pika wanungana Shoni, why? I will go. Let's go. Sharon is the starter. Yeah. Deu roia, melhor não se divine. E Lena de Chacata. As não get E nos tinha deles a museu. Akanga ngomani guys. E tudo que eu me dia pude. Let's go. Well, yes. Trevor Dongo. All right, 1, 2, 3, go. Support me, support. I'm just going to give Yes, let's support. The Shami Sika. Maybe you say comment as well. Right. Nakuza uyu but ndiri kuita mix right. Ndishamisika pandaona uchipura pando baby ndinesekana ukandibona ndichipura ipapo baby asi usiwanasi ndikanetsekana ukandiona ndichidirikai ndatarire mbi ndokumbira umukobe wangu ndichigara matedzi. Next judge ndikupika labonita ndikupika no shit no shit
Aiwa, usatokuudzirwa shamwari. Comment section. This one is a dedication to Chibaba. Yes. Chibaba. Kongani family. Yes. Don't tender changara. Mari baba ndia kaita ndizo ndia fetu. Nanga ndatoparara. Beo kama wezi. Anga watu ndi kanganwa. Kanga ni ndi mwando chaurani. Nasi chipo changu ndo chakula. Ataiba. Balengi wangu ya swezi manunyara. Nyangu di chipo changu ini ya chakula. Izan. Sorry. Wait, do you know? Next again. Washingtoni. Without it, I'm busy there. What? No, it is a busy. Kasi basi. Abine jiji kambo kaka pakuna msakafu. Oliva mtukuti. Nangu zakambo leshwa na wapura. Nini ndiye ndichaza dawo kumukona. Kamba kanjemba kanonzi. Azireverudo ndina. Asia. So azireverudo ndina mwanangu kana. Rudo ndinarwo mwanangu. Azireverudo ndina mwanangu. Rudo ndinarwo mwanangu. Vai mwana mudeki. Hello. Ini nakandichi mwana mudeki. Allah. Azireverudo ndina mwanangu. Rudo ndinarwo mwanangu. Takasanga na baba zano. Adzimai mwana hana miko. Azireverudo ndina mwanangu. Rudo ndinarwo mwanangu. Azireverudo ndina mwanangu. Rudo ndinarwo mwanangu. Hey, oh. Go and see. Come on. Master. Ndaga kutadoro. Iri rakutere. What start with them? Say some of it. Right. Yeah. Master Pandizaza. There's a way to wait.
Timosana kuzabhita zabhita musiye Funga. funga une time yese tuchikutambira kuti Nyama dzanoimbe kana. That good. Zakawanda. Chifunga. Kuonga mazikubandi. Seka urema wapa. Anaimbe kuti seka urema wapa. I don't java. Seka urema wapa. Zekona wapati java. Mwanangu cheze java. Jamba na ende madisepo masege. Kana kudenga nukura. Jampuka mana kukumbira. Machena kadezo. Kunyanga misha kadezo. Seguri kumbara kadezo. Kunyanga kuya nyingi wanezi mezo. Sama urema wapa. Zekona wapati java. Mwanangu cheze java. Last one. Yes. Mr. Mukuze. Yup. What up, man? Yeah. It's a wimbo. Yeah. Lekabva kuna mambo tuserere. Yeah. Yeah. Ndiregererei baba nokubvunzurudza kungodavo kuziva idi zvizere mumagwaro kuti takasikwa naishe takasiyigwa naishe ende takafanana nashe asi Lucifer haana kusika here vakafanana nayevo nekuti kune vamwe vane mwoyo kutuku kudarika timoni semukadzi waYeruti ari kutoda musoro wangu ende ukaona vafura muromo vava kutosvipa uturo senduru mumwoyo kuvava vanodarika uriri handina kufungira kuti vanoshanda nedhimoni ini handinayi kana kuziva kuti vane unhu hwadherira ndaiona kushirira chiti zvimwe vanondifarira izvo semba kuzikusora kuridza meno kuda kuruma kuti ruma zvekubvarura bvarura zvokusvika papfupa kadibaya vanozima moyo Kwakawanda manje tibabhizi. Jeka sambeni. Yo! Deva se dona boy. Ya pakati. Dzwara pedza. Mambo rapedza. Ita. Kondiboya vanozima moyo inde chava kutokora murora vanozorora mwana wenoziva avasiva yeni yavo ngwarira unoparara Hezekaya vatotumwawo namambo Heroti vari kubva Bhabhirona kukuburusira handi kukuda vari kutoshanda navaFiristia tuterere ane mavhoti ingoiti 20 pastor ndizi 20 pastor balapedza kuvhota ngapinde kauya ndaibata apa ndipinze pakaipa momirai kuvhota mbichana dona
Alikanga 1. Mambo Dudes. Mambo Dudes. King Duty 1. 1 Mugu, 2 die. Mambo Dudes for winner. Polling station ingezera vurwa. Mambo Dudes. Show number less. Washi iyo. Apana washu. Washira Mugu je ngina ma JJ iyo. Ndede number 2. Ndede 1. Anza result. Wala jisa number 1 3. Number 1 pinga ni asiso. Number 3. Number 4. Number 2. Yo. Yamaswota. Amone rayo. Adodorwa ne. Ndede number 2. Glade kashingana kuna kuerenga. Glade bezrega ana number 4 washi agona. Ikazera number 2. Ijo ikanoja nongerwa. Number 3 de washi. Number 2. Oh, pari competition. Paka pari kuja kana huko ni samani. Ni skomani. Number 2. Sokona number 2. Anza kuna number 3 na Bona imwe. Jijo anoziva. Ndede number 2. Polling station ya faro. Saka number 1 tazochinjira pa second round. Shema number 10. Uyana zani. Right. Anza kwana polling station ya faro. Ije sino tutakwenda ku category comment section. Tatichi zveno. Awa ndo achazopika kuti ni kuti sakatosasema noti mira singanetsika. Chati isusu sariga nditi. Toti isusu na comment section anditi. So far chirine ndima vhuzi chitiri kuti watu wandi ndiani ndidai anditi. So first one andati dai ngaimbe songa ngati ndiye achaimba dai iyoyo. Chipinda saka totanga dai ngati one ngataura kuti dai ngaimbe songa ngati. Ngataura tun. Hello Mwari, can you sing Hello Mwari? Dai ataura. Hello Mwari. Toka. Dai atopinda achakwani. Dai achakwani. Janga tuimba from tuje pasai nikise. Panenge boda namba. Ndio kumero ya macheso. Unakuiga. Alikufunga. Sope manje ngari wangu dongo. One endo mwari. Kune wani vari kunditsara mari. Vari kufunga. Sope manje ngari wangu dongo. Fonera. Right, next one. Mambo Dudes. Uzaimbiza tutiri. Mambo. Ukuriga. Wakati kwanza kuna. Azimyaradzi. Right, mukundi alikupinda. Munyaradzi. Na munyaradzi. Kuna nouzira kuna munyaradzi. Ngaida kumutazonga. Jai. Yakato yekutaza maoko kuti ava munyaradzi ndiva munyaradzi yona taura ngaimbe kuna nawo kuno ngaimbe kana unarongora ngati achizazongazizarayo munyaradzi kuti ninda iva munyaradzi yokutoka zuzo maoko ndikapotoka sina mani apengika kunonge andozviziva aiwa inonzi dzomboda inonzi karaimbe kufunga mbe andidoni nyaradzi nyaradzi chaposisodera kuti ukuone kuti uone juzi wakomana inonzi juzi right Wandikom ipapo pandaigara tiya ndipapo pawaigara iwe ipapo pandaivata zvimwe nguva tairimwe nemari dze chirimbe taingovhunza Mwari kutemberi kuti kumberi kunei akazondisiya tirime unhamo ndega tapara tanga tatoparara kosego munyamberi warara wega tagonana tanga tatogonana aka yo tosangana mberi yo
tabozana takatatopotsana hono yakazozara yozara nemasana tabonana tanga tatogonana. Munyaradzi. But Bo. Chimoya munyaradzi utimbira munyaradzi. Azogona. Agonesa. Agonesa. Next washoimbe. Champion, agindiri champion. Yes, very champion. Eka. Conquering. No way, I'm just press the Bo. Just press the we are. Our dance boys music no. And you gonna watch. Two cool hands, can you sing Baba Rare? Mama. Baba Rare, you know, Baba Rare Piachu. Got already. Baba Rare Piachu. As we try there. Baba Rare, I'm here, Baba Rare. Barare. What is that? Barare kutichi. Baba Rare Gucci. Generator. No. Generator. Yes. Yes. Viewers all over the world. No, she's young for song, guys. Mwari uye kuroma na matero. Iyo. Mwari uye uyo. Yeah. Mwari uye. Thanks you. I choose that one. Mnyana upa stambo. Angani bazambe. Gairo yesa. Abana kabada yistambo. Azu mwari uye. Mwari uye. Andine bite. Aiwa mkuru mkoma je. Aiwa mkoma je. Rukumani. Uyai mutinu nure
Right. Last question. Ndininda kusuzirwa. Swibidi kuziyo. Shema ndia kupinda. Sharon. Yellow boy baba, uyati yellow boy baba. Ayo step Alright, next is what? Ayo next. Bana mnanga ngudi mwana ndo kubira. Kwanza waliteni. Waliteni njani? Wanda fanda. Juice vira vya chongonya juice. Juice kurukupisa zvakwazi juice. Ana lori pisa. Juicy. Arumbe kwa juice akawaida. Ngwaje me oya juice. Juice, hapo juice. I feel like I will tell you kutimba kwa someone. Uyewe wakayenda ukasiya juicy. Zoga utole juicy rako wandaka kangama. Dikartaranda shawaruka. Utole juicy rako rawakasiya kubabangi. Dikaritarira shawaruka. Rugare. Oh. Dikaritarira shawarugare. Zoga utole juicy rako. Yeah, I can do it. Don't use the mom told her. Don't use rice or Juicy. I are zima. That got it. What? Yep. Right. Don't go. That this is 7:41 and it's up to 7:45. Young way my votes overall votes. Tunangania last votes. Last votes. Yes, what happens? Zabezera kuitwa vote. Zabezera kuitwa vote. Ndaimba generator mzandikanga mandinde aiwa dai ari pa munyarazi yatura taiona tamaona mavhutsa right influencing voters generator which version of juice risiro juice rishire way juice raimbwa but asakari ase ndeze Beti sekumbi. ari mu inbox Kumbi pina box. Ina box cool. Juice rapera hands juice number 64. Duklo uza kumbi. Mse kumbi. Kumbi akwe obvious ka number 1 ni muku. Ni Roma ndaimba ya komana mukazika bakupindira. number 1 day. Iwe akaipaso nyandaimba. Niyo di Roma nanga ngaizi ndakona. Mazika bakupindira. Asi Roma ndaiko. Mnyarazi number 10. Sasa mnyarazi. Baba Joseph number 1. That's 14. The juice are rich. The long one number 1. Choose.
Hanzi simba ijuice mese. Ndiri ndau. Roma yapinda. Roma yapinda. Joseph number 1. Ndapinda umundoona here mungoona Roma chete. Roma yapinda tu. Ajina ritakana chamwa. Ajina ritayo. Yararerebo bagizari kuno. Apade rinonzi munhu kuimba yake yokutanga kutotanga ko freestyle yekupedzera noti kuti yesong yomwe munhu freestyle yekuti unongochipwa ididoni mazimba yekuti chipwa something muba Nana number 2 hapo mungu. Apade rinonzi yapera muri mabasa imwe kupedzera and I don't believe ye freestyle Kumbauzo. Ndepi. Yeah, network yangu iri kubaisa guys. Ameno kana mchindinzo. Can you hear me? Yeah, Wi-Fi yepana pa inonetsa. Yeah, inonetsa Wi-Fi. Mira ndi connected ni anything. Ton. Yeah, iri kubaisa. Hello. Hello, pachakafukidza. Yeah, network iri kunetsa. Ndo. Kumbi chimbodona futi titedu last one uyu. Asi panongozo. Ya jalavu. Soja love. Uitachi? Freestyle. Aiwa ise kuvoterwa iyi. Ndengoimba. Uri sei? Ndiri boss chero muri sei? Ndiri boku seiko. Akuna kukuri right. Muri sei vamwe vese. Sekuru nosheni Jai vese muri right here. Uri sei? Ndiri bo. Kumbi taura tins. Ndepi maskarere kuri sei? Ari sei ma mix. Dai chibaba. Apedzera Jai. Dai apedzera. But I think ndine problem ye Wi-Fi kunoku, but all the same we are enjoying, we are doing good work. Panango achimba tu ku matidzorera kumashure ndangariro. Then panango achitamba baba Harare. Yeah. We should have more of this, eh? Yeah, but then what in the Yeah, I think connectivity each improve as I from even on my side mostly. Saka chirongwa chinofana kudzoka futi next week. Next. But number one, number 2, number 3 ndiani? All right. Inini handiskuita. Regard tambe ne number 4. Number 4 vafota kubva kuma provinces ose vakataurayo kuti musikana ndiye avharagoni zvekare semagariro anongoita mazuva ose. 5. Number 5 number 5 musikana avharagoni. Ameno kana ndanyepa
Then panumber 4 apa panga pane panga pachida kuita mangange. Mukomanoshi nababa Harare vanga vane mavhotsi akada kuteenzane vaita mangange. Saka kazhinji kana pane nhamba inenge vanzotanga sekungotapedzera kuita zvemanhamba kudhara. Saka ipapa pakanoti vaita number 3 vese. Ndosaka and then number 2 mukoma wangu ane sweta white ndakanganwa zita masita acho ari kundibayisa anoona kuti nyaya kusagara usingabatike ndo vaita number 2 ndo vanga vachivhoterwa vanga vachimba masong ano and then number 1 by popular vote and nekutoziva ndofunga ari kuda kutoti timusaine nguva ichiripo kana zvichigona dai abata basa ndo zvabva mumavhotsi evanhu. Saka ndisingaziva hangu kuti kune vanoda kupikisana here. Vari kupikisana mucomment section yemavhotsi munogona kuapila kune dare guru kuno tozvigadzirisa. Ati comment section number 3 mukoka vaita mavhotsi akafanana ndo zvaitika saka ngava kuti again papa kuti one aiwe vanofana kukompita saka number 3 ngatite isusu ma freestyle muri 2 aiwa and I'm thinking kuti pa number 3 mufana kutsisirwa one song yamunoimba one song you unoimba the same song uyoimba the same song iri one all over the world choose one song. So mucomment section muchimbobuda mama from Enzo vamwe vakati Holy 10 uneka softest kandoda saka munosarudza kuti muimba ipi. Ngavamboisa izvozvizvi aiwa izvozvizvi juzi taimba dzataimba zichaite hanzi juzi tamaimba chimboti paitona by public demand kuti ndeipi yachoemda kuti iimbwe yekugura tai vanga vachimboti mama Enzo vamwe vakati saka imbai Enzo Holy 10 uneka softest kandoda lazitiye kuti chi Holy 10 uyo saka imbai Enzo mama Holy 10 vamwe vari kuti uneka softest anonzi chi fadza mutengi wedoro sorry lazitiye kutekera yeke kumaititiye kuti uya unenyepere saka Enzo ndo yatanga kuvhoterwa chisa iri Enzo yacho hanzi mebo please pana ari kuda mebo aisa mebo aitaura nemuniki makurihiga let's go mebo handi mebo mebo yaitaurwa kare mebo yataura mebo merainozani kumbi toimba ipi mebo aiwa kumbi toimba ipi mebo kumbi aiwa atapinza mebo achachinjiswa ataura achachinjiswa hello Ahora hizo qué? Yeah. Uya kuti maybe ine saka ndakudonedzai hanzi fregwala hanzi but Enzo mama yange yatanga yachuzwa maliga Enzo aiwa zvedo yanga yavhoterwa
Mepo yangu nyo kwenye munu wani. Mama hii Bale ngambodoneza bana babesa. Sababu ndio ndo janga. Tunangoja SB Dipinda hapo. No, wapinda. Anzi tena utaka upinda. Wacho wato biti wacha mwali kwashinda no. Wani yu. Siri pispe pale ndinongi. Mas é pri. É choco de review. Mas eu olho onde eu gosto. Ile ya buta. Ile ya buta. Ile ya buta. Ile itekanza. Mas muito dia, não combinando, muito dia. Mas muito bem. E Una mesa de trabalho e bandeira. Me bem, uau. Ndio washimu da mibu. Maliga. Entenderam na mibu? Yeah, it is. Antu washitanga. I dream mibu. Baba. Pane chinhu chinondinetsa mepo dongo kuda wakadaro pane chinhu chinondinetsa mudangariro dongo kuda wakadaro ndikakuringa ndikaziringa ndinokudzikisira dongo kuda wakadaro ndikaziringa ndikakuringa ndinokudzikisira dongo kuda wakadaro kwedu hatina yangu ndigoriro dongo kuda wakadaro mai kusera kuhovhoni ndidye ndivheki dongo kuda wakadaro kunge Viripo zinondinetsa mudangariro dongo kuda wakadaro kunge mepo wasingaire mepo dongo kuda wakadaro kunge akomana zinoita rudo runobhebha runorwisa parunobi is that? Yes, Mebo. Yes, it's your boy. ZCC. Yo. Jini Mebo. Zviripo zvinondinetsa mebo ndongo kuda wakadaro mebo zviripo zvinondinetsa mudangariro ndongo kuda wakadaro mebo ndaripo zvinondinetsa mebo ndongo kuda wakadaro mebo ai foni yangu dongo kuda wakadaro mebo zviripo zvinondinetsa mebo dongo kuda wakadaro mebo
maiswera kuhobhoni ndidye ndipfeke ndongokuda wakadaro nepo kwedu hatiende kudhanzi mkodijede ndongo Right. 2 minutes there votes ingoits 58 8 o'clock to Badafara the police station of Badafara wa police station of Badafara wa katitangai dairenga I give up ha Mepo mebo ya English Mepo which one this time by Mepo No, she- one. Mana wacho. Kwa hivyo ndani siku nile. Babu hizo tu kutu wa. step is much ndichangurisha webacho pesa masports 2 au seguro awini Apezi mko. tuzi mebo anoshina noshina kule kule Atujita. mebo ambesa namba 5 Next week. Right, anza tena kuimba guna ngoja. Wewe basi wa winner zake. Washo sasa kwa number 4 wewe kizungumza. Vaibi wa winner isu vaibi wa winner isu vasungi 3 verse usagona kuimba 10. Punishment, guys. You know what? Maybe chatogadera chanya zoita chi punishment kedu but chakaita kuza asuko pali ndakaona kuti nogona kuita kari ka clip saka ndoka chaita zvedu na washi chisupport vano support vanhu vandoziva vanenge vari pachikuza saka number 1 nasi ndidai last time number 1 anga notion number 2 mukudze is always number 2 number 3 notion congratulations guys isu yedu zviripo zvachazokundai musazogwadziwa kumberi uko anyway for today mapunishment nomaita but then guys kamda kuti tidzoke futi neiyoyi udenmark yedu aiwa munotofanira kutomboti pledge because apa munhu akadi akapledge saka tinobva taitsoona simba maona tikona simba tinobva taita sei simba Tobadagona. tikona simba kana pakapledge vatobva taita sei simba Tobadagona. tobva taita sei alright so guys I think alright anyway guys chikendi ndingonoti ndinara kuseri Shwashi Kumbi Silani. Alright, chabisa mic now. Kumbi. Oh, thanks so much guys. Answer sati maenda munofanira kubuda song yekuti mama muchipinda muchitamba pasenda so ameno zvamuchaita izvambobuda mucomment section so mama ameno anenge achibati so enzo yekuti mama ndoyamuchafanira kunge muchitamba ndango ini ndiri kutaura zvandaverenga mucomment section not zvangu vamwe vanenge vachiridza ngoma chichinjana sherombopira japa panzi paroda kutambiwa vanhu vachibuda ndokuti vanhu vacho vauye vari kuda kufanda zvinhu
Oh, Saka hanzi chaiyoyo mama muone chimba kabwera. Ndikutambira masponsor next. Pane munhu ane ma-airpod. Alright. ini ndiriita kuti ndimbondidonedza shere because network yangu iri kune asi pane vanhu vangambokumbira kuti hanzi ngatimboita itikira inonzi yajalav soja love soja love totanga soja love kabhenjo zvoita enzo yamama yacho yokuti kotikaiva mwana wasitembeni guys ndodyira bonzi ndekunda ini ndaakubhodona because network yangu ikunokaunasi sokusira ndoindi tatomawina Well, iti tutanga najala but anobuda manje pauyu paenzo mama ndochazotambira saka totanga kutamba so satatanga kutamba ikachingoti zora murugare soja love chibabababa but chopa stembeni jana utanga uimba stembeni washi mine washadzoki ipiyecho munye papush muna stembeni na mine zvimwe Kanandapa. stembeni Well, it's very important. Box. I was netting a chucky money of bones against me was there. Soldier. Too much of team by this. But next time to one boy, I have to step. This is good. Next time. Ya biashara ya Enzo. Joe pesa. Enzo Aisha. Daisa. But you know, wanaanza kudalasi kwa bahati yeah, bado wadizungarira na kuzonyero kutamba hiyo. Mama, batinda kumashire kutamba. Washington manje ukatwa kadele. Ikosa inopera muchesa nchupe zenji. Iyo kwa Ingereza ngagara pa. Guys, bila hii tise okay. Mama. Wait.
Guys, tapezes. Remember, physical camera vision. Jesus. Yeah. Yo, guys, tiri pa live ya. So tapez. Oh, imi. Right. Tapez. Guys. People behind the door. Guys, and then the side no. Right. Away. Hey, it's a pizza, guys. We done. We are done. Links gaji edavan box. Link on. Manje nje. Lincoln wadzoka futi. Ndogara ndiri online semapegs. Zvakaoma. Ndogara ndiri online semapegs. Ndatozviona. Saka maskoro. Shemane energy ungambofungwatarara nawo rara nguva yaunotorara na 5 AM. Kutarara nguva ime mwana. Maakufumura manje, maakufumura vanhu. What is say? What is say, man? This can be true. Ndiri bomb right. Silas, 1 second. Silas Rinyoa, nditadzoka zvangu live again after apa padambochikora timboti idyei. Then ndozoita another live stream yatichitaura nyaya as usual yedu dzisina direction. Maybe that's when I will talk about maybe assembly. But then ndine certain idea ndida kuzoita zvangu maybe because ndakashamisika kuti vanhu vazhinji havakuziva, so I will talk about that name a video, not this one. Ndosaka takumbeta live kuti tiite sei tiite game. Kana paplay je watinotomira kakutanga kuti eli tozozviona tapedza. Hamusi kuekera hanzi koinini semusingandiedhe. Nai ndakamboramba kuedha vanhu here. Anonetsa muzukuru wangu yeyu ngaklike link. Iwe Mary klika link. Panoputwa linki. So it is me. Unobaya link. Ngwarira sambuya vako so. Ipaye mwana link man. Apindo mubox muchibox. Iyo yaiswa Mary klika link ona kunzira tsitsi. Akunzira ngoni. Ndagara nezi bagara. Kusaka boys dzaenda kupi? Basora vakudya totedya kaisita kurumidza kuita ringing live kuti vati vabva vangodisappear tisina kuti makorokoto tichimbovaimitawo. Tichimba Mwari huyai. Tibatsira Mwari uya. Chipidzai kuzotiba. Ipapo uchipisa waona bhodhoro rewaini uchiti nhasi tonakibva wanika haupiwi rinongoperera kunafata. Manzenjenje udaiwo Ronald Nyamuka kuti upinde mubox unoda kuita zvechizivano here kana kunoita sei? Ndodzoka ndichamboenda kudhofa. Right, Lincoln taura.
handowakanda link ngavateere linki vauye tivaone link ronati nyamukapa ka link rinongova public both pafacebook nepayoutube hazvina kuti kuzivana kuseri right now hakuna kana munhu ariko kunze kwani manjenjenje lincoln naru chete ngavabaye linki vauye tivaone. Shandisa Chrome. Maskora sei vanhu vacho Kasera munyasha. Ameno imi. haina ndakuswera ini ndadzoka shemongo chitindite sei nacho ikatotaurira kuti no it's not about kuzivana kupinda muboxi munongopindwa nemunhu wese but guys ndakumbokusiyai apa nimbonoita zvekuita zvekugadzira chikafu ka saurutisiya kupi pana ndokusiyai ndikudzoka maybe time tozotandara zvedu kusvika late too late nenguva dzanikodhimazi handinodziva nguva dzedzi hanzi musaregedze kudzoka dzokaisho ndodzoka mina ndimbonoita zvekubika nandadzoka nguva dzevanhu vasingade kurara guys babai ndakuenda live ndine unogadzira tosangana kana time ndodzoka time handiregeri hatitamirira